madokachere tauya nadzo nhau dzozuva rogumi noshanu mumwedzi uno waGumiguru. Nyasi munhoroondo yopasi rese Thomas Sankara ndipo agopondiwa nombiya cheBlaise Compaoré. Panga pakanyangariwa gore ra 1987 apawo Tongai de Wamoyo ndipo agopfawo mugore ra 2011. Mweya yawo dai yaramba yakazorora murugare. Tolinga zviri munhau dzanyasi wamunangarwa waita kuvhundunura iwo vanhu vari mudare rawo romakurukota wati muzvinafundo Aaron Murwira kwaindiye ngaachende kuita gurukota rinolinga nezveusavirano dzimwe nyika, foreign affairs pachirungu. Wakati anga ari kuforeign affairs Fredrick Shava ndiye ngaachende koringa zvinochokuita nofundo yepamusoro, higher education pachirungu. Kundotora muti usingapfute kwabenhutsapo kare kuti imi zvakaita kunyangariwa izvi tikai tirambe takazviona paribe zvapuwa kuzvikonzero kuti sei zvadando. Wamunangarwa nyasi wabva wandoti kwai nzvimbo yoMbare yakagwarashiwa nomoto iya taakutoiti ikone kubatsirika nomari iyo hurumende, state of disaster pachirungu. Tikai tione kuti wanoipedza wakaita sei. Ticharamba takaringa tinenge tichikunyepai zvinenge zvichiitika ipapo. Uku nyasi wamunangarwa wabva waringana waita murendo anonzi Tinashe Ngirandi akaenda kowapa bhuku rachera akanyora rinonzi Building Zimbabwe Together. Rikai tione kuti zvinosvika papi izvi. Peno pane zvimwe heno ticharamba takaringa. Uyu akabiridzira kupinda mudare reparamende rapfuura Dexter Nduna arambiwa bhero wakomana agotonza abenhuke kudare zuva ro20 mumwedzi uno. Tikai tigozviringa izvozvi kuti zvinosvika zvakaita sei. Tinenge tichindokunyepai. Kadare kaye kanogariwa anhu akuru wari kuda kuti vanhu vaunze mapepa kuti vapinde musarudzo, nominations court pachirungu, kagara nyasi kunzvimboyo Victoria Falls kuwadhi yokutanda kuno sarudzo dziri kuuya. Wabva wagara ikweyo kwamakoni kwarusapekuku wabva wagarapo kare kuwadhi yochi30 nosere 38 pachirungu. Iyoyo wabva waenda kooita izvozvo kugara kuti waone vanhu vachitambira mapepa ovanhu vari kupinda musarudzo dziri kuda kuuya idzodzo. Ticharamba takazviringa hedu kuti zvinombopera sei. Mapurisa agofadza wazhinji achireketayo kuti aiwa tasunga wamai wakaburitsiwa wachikuba kacheche kano mwedzi 10 kukakuba nomhonya kwaikatadza akaita mutsepwede. Tima rakadariro kuita kunge vanhu rimwe bato so zvakaita kuoma chaizvo, asi tiri kufara kuti wamusunga. Kwai ano makore 30 mukadzi mukuru iye anoita hunhu hwakaita kudando. Idi zvinoita kuhwadza, asi tiri kutenda kuti asungiwa. Tiri kunyepai mabuja kuti kutanda nyasi kusvikira zuva ro20 mumwedzi uno kunenge kuchiverengewa mhuka. Paipapa kunochengetiwa mhuka kohwange kwai kunenge kuchiverengiwa kubva nyasi kusvikira zuva ro19 pokare kunzvimbo inochengetiwa mhuka yogona rozhou kwai kunenge kuchiverengiwa mhuka kubva zuva ro19 mangwana kusvikira zuva ro20 mumwedzi uno. Toramba tichizvitenda izvi dai wagotinyepa kuti imhukanganiko tigoziva kuti peno tingakone kuenda kovhimawo ikweyo. Heno ticharamba takazviringa. Hurumende yagotosimbisa ipapa ichireketa nowakomana wakagwarashiwa zvinhu kuMbare kuku kuti aiwa toda kuti tiite zvekuwaka zvinhu zvisvinu zvinoita kuti muitewo chiremerera. Kwai mureke kugondoita binda wapinda iroro rokupinda nomumatope nekudidi. Kwai toda kuti tikunhadzirirei zviite zvisvinu. Apa pano nyaya mabuja, pano nyaya svinu
Regai tirambe takaparinga ipapo kuti panombopera sei. Waari kureketayo kuti kana takuwakirai pokutengesera pakanaka pasvinu tobva taisira munhu wese wese watinenge taisira ipapo, tobva tamupa kamushini kokadhi kokuti agotengese zvinhu toita waitoda kuboya mari yomutero. Paribe chavanokupa mahara wakomana iwawo. Regai tirambe takazviringa kuti zvinosvika papi zvakadando. Ipapo kare zvareketiwa zvizvo zvatoita kupfungaidza chaiko chiutsi chiyacho zviri kureketeka nevamwe zvokuti kwai hurumende ndiyo yakaenda kopisa ichisenzesa wakomana awo maCIO. Kwai hurumende iyi nokuti iri kutsvaka mari yakasaya kuti yodzinga sei vanhu kumbareko. Regai tizvione kuti zvinombopera zvakaita sei izvozvi. Peno chokwadi peno manyepo heno ticharamba tichiringa. Kumakambani yomikiri yaano mumwe mutsva ari kuitungamira anonzi Matthew John Moxon, mugwicho waye John Moxon ari muzukuru waThomas Mikiri. Ndo kunonzi kunadzira upfumi hunoenda nekuenda kusvika kuzvizukuru zvechitatu. Mhanduwe pakanyangariwa apa. Iye John Matthew uyu akutotsvakawo wache kuti azouyawo ogara ipapo. Zvona zvakuratidza kuti iri mari inotonga, asi tiri kuramba tichimuroera manja tichimushuvira tuzvinu. Kai tigoramba takazviringa. Kambani yoCentral Grid yafadza vazhinji nyasi pazvareketeka kuti wabatidza gwenya rawo remagetsi ozuva romamirioni mawati 25 25 megawatts pachirungu kuti wakone kugoboesa nyika zvakanaka. Tikuramba tichizvitenda izvi. Kwai pakaisiwa mari ipapo Old Mutual, pakaisiwa imwe NASA. Kuramba tichitenda. Chinhu chinondohwadza kuti kunasa kuku mari dzevabereki vedu dzinoramba dzakandojiwa vachindoita kundodando kupuwa matere paribe chinosenza. Regai tizvione kuti zvinoramba zvakadandochereka kana kuti zvichachinja maitiro. Tinenge tichindokunyepai. Uku toringa dzomutambo. Izvezvi mangwana kwai Dynamos inenge ichitamba noyadha kumutambo chibuku Super Cup kunhandare yorufaro nguva dzonhatu dzomasikati. Tinenge chikunyepai kuti mbani anenge ahwina. Ukuopo kare vanhu padandemutande izvezvi waari kuita kumhanyidzana kureketa kuti kwai toda kuti Peter Ndlovu ndiye apinde koita mumwe wevanhu vari kupinda musarudzo dzovatungamiri woZIFA. Heno mabuja kuti vanozvikona chero ivo waPeter Ndlovuwo. Ticharamba hedu tichiringa kuti vanenge vachiita sei, asi ndizvo zvareketeka izvozvo. Tinenge tichikunyepai kana pano zvimwe zvaburika. Toringa dziri kuitika ipo pasi rese. Tikutandira muSouth Africa, gurukota rinoringana zvomutambo Gayton Mackenzie. Kenziwa nevanhu wakomana ari kubvunziridziwa kamu kuti ko iwewe kohoko kuenda kunyika yoFrance kumutambo wemaOlympiki uchienda koja mari yonyika uri wega mubodzi bva wapedza mari inoita zviuru 700 chaiwo. Zviri kutekaira sei? Regai tirambe takaona kuti achareketa chere kana kuti panenge paribe zvinhu zvaanoreketa. Kambani yoDSTV iri kuita kuhwadziwa kureketa kuno nokuti iri kujiwa vanhu vari kuisiya. Vanhu vanoda zvokuramba vachisenzesiwa wakomana. Vanhu vakandoona kuti panyanya apa vanobva vasiya. Izvezvi kureketa kuno kwai yatiziwa nevanhu vanopfuura zviuru 450 450,000 pachirungu. Pokare wakaita kujiwa kutadza kutekaidza bhizimusi kumarivera mabhirioni 4 billion rand loss pachirungu. Panonyaya. Kunyika yaZambia kwai kuno vanhu 4 wapfa vanosvika 20 wakakuwadziwa papidiguka bhazi roJordan. Pakaita kunyangariwa. Kumana mweya yayo wapfa dai yazorora murugare. SABC yakuburika ichireketayo kuti kwai izvezvi Frelimo ndo yanzi yahwina, asiwo paribe ari kuziva kuti
zvabva nopi zvauri kureketazvo. Tirambe takazviringa kuti ndiyo chero inenge yahwina kana kuti manyepo. Nyika yoRibhiya tikaringadzo mutambo webhora yagoreketa kuti toda kutoendesawo Nigeria kumatarodzi mhosva nokuti yakareka agoya kotamba mutambo. Makazvionera mega zvakaitika paye. Unobva watoona kutoti pano nyaya chaipo. Asi rekai tirambe takazviringa kuti zvinoramba zvakadando chere kana kuti zvinochimbidza kukwana. Ipapa nyika dzirikuenda kuAFCON kureketa kuno panoti Angola, Egypt, Senegal, DRC, Algeria, Cameroon noBurkina Faso. Isi kuramba takandoimba nokuimba kuti tichazviita tizvokuenda. Pano nyaya wakomana. Tinenge tiri kunyepa naMhanduwe kuti zvakatekaira sei. KuBritain Thomas Tuchel kwaenga ndiye agonze achapinda pakurairidza chikwata choEngland. Zvinoramba zvichiwanetsa wakomana weEngland. Ngavatsvake kuti vafumure sei chinhu chakawaita kuti zvivanyangarire kudaro kuti vatadze kuhinawo kana chibodzi. Ticharamba hedu tichikunyepai kana pano zvimwe zvinenge zvachinja ipapo. Ndini wenyu Mhanduwe Wenhau.